Claim yenyu imimi iri kuti mudunhu rako makatsva moto asi hauna kumhan'ara kana kuti kupa report. Hongu kana kuti kwete? Ah, hongu, handina kumhan'ara, handina kuripota. Mari yekupima mhosva. Enda murandu $5. Enda murandu. Mwezi wacho changamire, ndinombomira zvakanaka. Ndofunga muupenyu ndandakatarisira kuti kubva kunana Mandopa kwandaiona kupondo chemo handina kana chishava. Enda murandu manje iri kudiwa. Nyoresai date rainouya. Iri kudiwa. Enda murandu manje. Panenge sabhuku nyaya yemoto chaiyo chaiyo nyaya yemoto asumbuida. Ishuwa zamu ndofunga panapa Tsura vana venyu. ndakarivara zamu panapa ndakauya nemhosva dzakaita nhatu pana dzemoto chisunga vana vondisvika navo pana vasiya vachiripa panapa handidiwo moto wacho asi izvi zvakangovhiringika. Pamoto taigoverera. Right. Saka sabhuku mati hongu kwakatsva kwenyu. Ko pamberi pedare da kuti mutaure zvatinoita kana kuti zvatakasunga mudunhu raMambo Nyamhunga muno zvisungo zvedu maringe nemoto takati kudii pakudzidzisana kwatakaita. Moto takawirirana kuti moto ukatsva unosumwa kwachiri kwamambo mudunhu rangu kwaita moto ndobvunzwawo nachangamire kuti hapana here moto uyu zvawakaparadza mukati medzimba dzevanhu. Muri kuuya kumusangano here sabhuku? Eh. Muri kuuya kumusangano? Eh. Zvakanaka nazvo? Zvakanaka nazvo. Munobvunzwa namambo kuti moto hauna zvawakaparadza? Zvakanakira kuti tine mamwe masabhuku. Ndopatichaobata ipapo kuti vari kuteerera here mameseji atinenge tinayo. Vanenge vateerera musangano namahobha. Chiregai tinzwe zvakanakira kuti tine mamwe masabhuku maviri. Patakaita meeting vaMutinha vanga vasati vavuka. Vanga vasati vagadzirwa. Ngatinzwe kuna sabhuku Museki. Moto ukatsva kudunhu pasina 2 days tongoti 1 day ramangwana ndofanira kuuya kuzopa report kuna chief kuti dunhu rangu ratsva moto. Kana ndauya ndapa report kudaro mambo ndopanosungwa munhu wemoto kana uchiziva kuti ndinenge ndiri kupora kuti ndinenge angangove apisa wouzwa wopiwa summon wouya kuno kwashe. Mapa ngatiti mukutaura nyaya report. Report yenyu inenge ine chimiro chakaita sei? Ndofunga ndopane nyaya. Ndopane nyaya. Kuti report yenyu yamunenge muchiya kuzopa kuna mambo inenge ine chimiro chakaita sei? Report kana kuti munoripota nemhando ipi? Munoripota sei? Nzira yekuripota moto. Ndinouya kuzotaura kuno kwashe ndiri ini ndoripota moto wangu. Pandiri kutaura kuti 2 days kana kuti chii ndingaida kuzama kutarisa kuti watsva zvemakilometers mangani uyezve patsvawo zvakadiwo Mozouya motaura muri imimi. Ya, saka hatina kwatiri kuenda masabhuku. Vamatenga vaenda? Matenga wabuda. Wabuda. Aenda Matenga? Madzimai hatina masabhuku aripo panze apa. Alright. Ndoda kuti ndikutotsvaga hangu ripoti yandinayo panapa yandatopuhwa mai manje yemoto yatinotokurudzira kuti masabhuku vange vachizviita pamusoro pemaripoti emoto. Hakuna patakambotaura isusu kuti munouya motaura. Kutaura kwenyu kazhinji kacho hakuziriko kunokosheswa. Kuuya kuzozivisa hakusiko kunokosheswa, asi pane pachida ripoti ingangova yakangofanana netsamba yandakabata panapa yamuri kuona iyi yabva kuMaitree iripoti. Saka ripoti yenyu imimi rinenge riri gwaro rinouya kuna changamire richitaura kuti kudunhu kwangu kwakatsva. Kwakatsva moto wakapisa mahectares anoti uye zvakare kwakatsva kana zviri zvivakwa zvinoti nezvinoti nezvinoti nezvinoti. Handi ndizvo? Munhu Uye zvakare moto uyu wakabva nedivi rakati kana kuti wakatangira pakati. Kana munhu achizivikanwa akapisa obva atozivikanwa kuti wakapiswa nanhingi. Zviri pachi Chidhindo chenyu. Hatitariswe muromo wokutaura hatinei nazvo. Asi chatinoti report ichi isusu toitora toichengetawo toisa mafiles. Panozouyawo kana veEMA vechi mabandiko anouya akasiyana siyana panapa vachizobvunzawo pamusoro pemareports vanouya vachitibvunza isusu kuti gore rinori menyu muward matsva mahectares akadii emoto. Ndipo patinenge takuhwerengedza mareports akabva kumasabhuku akasiyana siyana atiinawo ndiyo anotipa number, total number yemahectares akatsva nechi nemoto wesango. Saka kana sabhuku vachinge vagarira basa rekuti ivo havana kuuya kuzopa report yatsva nemoto, kureva kuti hapasisina link yakanaka, even information yatinenge tichida yakazara pamusoro pekutsva kwemoto kuti uye hectarage yakatsva yakakura sei, kureva kuti inenge yaganhurwa ipapo. Sabhuku vagarira chimwe chidimbu chechi chebasa. Saka tichiti huyai nemareports uye zvakare kana kune nhubu dziri kuita nezvemoto mukavapa report mimi munhu iye akanosungwa ndiye achava example pakati pevamwe kuti moto hautenderwe kutamba nawo. Moto unoparadza hupenyu. Zvitupuka pamwe chete nemombe dzatinochengeta, zvipfuwo dzatinochengeta zvinorarama kubva kuuswa. Kana uchikuwa newe futi munhu kana newe munhu futi unorarama nechi miti ikatsva hatisisina kwatinowana mweya wakanaka wekufema, handiti ndizvo? Kureva kuti pane kakutenderera kanenge karipo, that cycle iyoyo inenge yatokanganiswa nemoto. Saka tichikuudza masabhuku kuti huyai mupe mareports, huyai mutaure kuti ndivanani vari kuita zvemusikanzwa yekutamba nechi nemoto. Mapauri manje wemoto wakasabhuku ava wadhonza asi mwedzi ya kusvika pari zvino mwedzi wakwana. Yes, kusvika mangwana ukwana mwedzi ukwana mangwana ndinhasi. Taingovatarisa chete so asabhuku vasayazi paripoti svikira ndaudza kuti akomana ndemamusunga maoko havana kana kuyazi paripoti kauti zetu moto wacho wakapisa chii, wakabva kupi, kwawakabva kwacho kwakamira sei, hapana. Sabhuku chete unongoona uri pachizizi pawadarika napo, sabhuku unoona uri pachizizi hurumu. Handisuiza kuti kana dunhu sabhuku muri kumboritonga nepai pachizizi pai nebhaura makavhuriwa rii. Ndokumiramira chaizvo. Mutadza kumiramira panyaya dzemoto. Paeza muchinopa kuti muzondiwana pachizizi pai ndinga ndichibva pabhiriji paeza pandenga ndichibva pagadheni ndopinda neiko pai ndenzira yangu. Ndofunga kuti claim yabvunza kuti moto uyu wakatsva, sabhuku hauna kudii, hauna kuripota. Saka tingada kuziva zvikonzero zvakaita kuti sabhuku vasvike kumwedzi vasina kuripota. Kungave kuri kudherera utungamiriri mambo here, kana kuti sabhuku havazive zvinofanira kunge zvichiitwa? Pamwe sabhuku ndo akapisa moto. Ndo zvatiri kuti mubvunzo wacho ndewekuti sabhuku, moto uyu wakatsva watove nemwedzi, hamuna kuzivisa zvakaparadzwa, hamuna kuzivisa hectarage yataurwa nezvayo panapa. Ndopandikuti Chii cha aiwa, hamuna kukanganisa sabhuku. Ndakakanganisa. Chii chakaita kuti imi musaripoti? Hamuna kukanganisa. Zvakaitika. Zvii zvakaita kuti musaripoti? Zvakaitika zvakandivhiringidza ndezvekuti pakatsva moto, pfungwa dzangu dzakamhanyira kuti mwana wangu NB otherwise apa report, nokuti asiuya achitaura neni akati ndasvika baba pakatsva shedi yavasikochi, saka ndasvika ipapo. Saka ni pfungwa dzangu ndobva dzangotiza kuti ah, otherwise mwana wangu sezvaanomboita imwe nguva anofanira kunge apa report. Saka mushure maizvozvo ndepandikanonoka kufunga manje ipapo. Alright, zvakanaka sabhuku. Imimi pamakanzi muri kutonga nasabhuku P, makanzi masimba ari kuenda kuna sabhuku P? Ah, kwete. Akanzi simba riri kunana? Riri kwandiri. Saka imi mamaizitaura kuti sabhuku B aenda kuna paripoti, kasimba riri pamuri? Pfungwa dzangu dzakamhanyira kudaro zamo. Dai imimimi sabhuku B aifanira kupa ripoti, ndimi ndingamushedza sabhuku B, uya kuno mwanangu, ndakundikana, nyora tsamba ndimhanyirewo kwashe, unandisiiriwo tsamba iyi. Kana kuti nekuti nzira. Sabhuku B wenyu ane chidhindo. Saka maita anoripota sei kwamambo? Anotonga village ndiye. Ndiye. Anopa ripoti kwamambo ndiye. Ndiye. Kana sabhuku B akazonge akuuya kunoku wamakatsvaga akuuya kuna mambo akupa maripoti munozvitambira nenzira iyi. Ini ndaka ndakaponya. Ndondipindurai. Ndopandikupindura ipapo. Ndopandikuti ndakaponya pesa. Ndakazvinzwira bora ndiye. Makatadza. Saka musati kana muri mudare motaura point yekuti ndakafunga kuti sabhuku B achazodai achazodai. Ko mangwana sabhuku B mukazoona akutonga dare ari pamba pake akujati huku. Kanjani? Ndopandikuti ndakaponya. Ndakakangana. Hapana pandikuti ndakaponya. Kungoti sabhuku vamanga muda kuzama kuita kunonzi kuhwanda nemunwe kudai. Chokwadi chaicho sabhuku ndechekuti pakutanga kwemoto nekupera kwawo nekusazivisa zvese makadii? Makapotsa. Zvinotoitwa chaizvo chaizvo munoita sei? Munozviziva. Saka ini I think nyaya iyi inongoda kuti ngo. Pamusoro izvo. VaMahobho, sabhuku Mahobho, mukukurukura kwataita navo havana kuramba kuti vakaresva. Zviri kuratidza kuti havana kufambidzana nedonzvo renyu uye nehurumende sezvayakakutumai kuti munodzidzisa masabhuku. Saka mwana wenyu kutadza mukuru kumuvanhu, tanga takukumbirawo shamhu iri maringe nekutadza kwavo. Apa pari zvino zvasati takumurova neshamhu. Toda tadzokera kana ta find out kutsvaka kwaita moto. Kuti wakapisa hekreji yakadii? Wakapisa chii nechii? Wakabva papi? Tikuda ripoti iyoyo kuno kwamuri kuzviita. Uye mutsvagise kuti ndiani munhu akapisa chii. Saka wasungwa.